You know what? Miss V vaitaura zvanzi iri toki iri hybrid andakadza kuti hybrid tikanzi harishite. Uri kuroona here toki iri ndo vakatenga vai manje mukono kai aiwa rinenge riri hybrid. No. This girl. Oe. Kurakizana zvishando. Zvishando. Tese tiri mandimba. Aiwa ndo zvinoita vakomana ka. Mapepe chii chinenge chiitika mapepe anenge ari pawo ega. Rozi apa dzese dzinosheshe dzacho kaidzi. Ndo vakadzi vari kunzi. Ndo wakurwirwa ka. Chipapabhoera. Aiwa apa papiripo. Anozvambowedzerwa ratapudzwe. Unonzwa kuti chii chakaitika? Ndakaona nezviri kumhanya ndikuda kuvharira mapepe. Pandaona ishi. Yakakombwa neidzi ndodzakapedzera kupinda mudanga dziri tuka. Alright. Pandakazokiya. Ndomba yapinda mudanga. Ndakazoti fine. Ndakatozoti fine. Saka apa mheno mbeu uri kuda. Aiwa chero. Aiwa wakabva tinofanira kugotono. Iri hybrid. Yeah. Wakaona kadiki stereka. Kadiki kuona kagoka. Wakaona? Chiona tirakura iyi. Rinodzoka iyi. Urikuzviona? Aiwa iri. Batikana nekuda kwemapepe. Manyika vanamira bombo.